manjokota shuka apidikitika Begrema sasi ndo chirongwa chedu pazuwa nasika akuti vambira ndiye taringa manjokota Mairos dambe mnaziro chamukarwire rakakurumbira chazo rakasumudza ngoma na kumiza pamusoro chaipo zvimwe ndiwe Mairose pepe Kamara tirerika ndofunga mazuwa apindayo makazombonzwa amai wa shuga amai aimbenga ari mudzimai wa shuga vakasiyana zvavo kaya panapa achitaura nhuna yake achitaura nhamo dzake kane vana mararamiro ari kuita nevana vana havasi kukwanisa kuenda kuchikoro vana vari kurwara asanganisirawo naiyewo mudzimai washuga wacho aimbenga ari mudzimai washuga ari kurwara haasi kuona tine chikwata chinonzi gamba remhanzi chikwata chegamba remhanzi vakabva vaisa musoro pamwe chete vese zvikanzi hatingasirire mhuri ichitambura iyi shuga ndewedu isisi muimbi womuno muZimbabwe gamba remhanzi hazvine yazvo mhosva kuti mhuri yake wakoniwa kuitarira regaitise musoro pamwe chete sisi katiedzewo kubatsirawo nekuti vana havana mhosva vana havana kukumbira kubarwa ava so nokudaroka nemusi wechitatu ndakatoenda kuchikoro kwaifunda vana vacho kwamurehwa uko kwakalimbika ndichida kunonyatso kunonzwisisa kuti ko zvakamira wani kuchikoro kwache koga chokwadi chikwereti chiriko vana havasi kuenda kuchikoro vakadzingwa kuchikoro enhawe yekushaya school fees vana havana school uniform haana bhegi haana shangu dzekupfeka chienda kuchikoro haana mabhuku school fees haisi kubhadharwa mwana ungozvigarira kumba inoita here vakuru vechikoro vakafara chazvikanzi maita basa tikati aiwa ndo vakoti ndo vadzidzi ndo vatungamiriri vemangwana ivava tikavaitira godo ivava zvingafamba here so pane urongo hwekuita mudene kuti vana vaende kuchikoro vatengerwe uniform kutaura kudai izvi amai vasingaona vakutopuwa rubatsiro kuchipatara asi vari kunzeko vanokumbirwa zvakare kuti ngavarambeka vachipa rubatsiro sekuita kwavari kuita ikoko vana vari kuendawo kuchipatara vari kurapwa totenda nerudo rweZimbabwe rambai makadaro weZimbabwe
zvine yazvo nababa vavo takanangana nekuvana uku vana ndovotowira ngoni dai amai vacho vakakwanisa kuona vanokwanisa kuchengeta vana vavo ivo mudhara vacho vandakambosangana navo ndakavabvunza kuti zvino zvomomisa tundebvu stara yetundebvu yakauya sei inzwai munzwe ndebvu anditadzibvisi maiwe ndopaniresi dzakatanga sei ndebvu dzako ndebvu dzakatanga seje ndebvu ini ndakangokura ndichingotikusiya ituturu kusvika ndotoona kuti infact pane muchinda waimboridza namukoma knowledge kune nyati airidza rhythm but muchinda uyu ndo pane gengari yari rinenge rakazoenda ku UK iri akazenga akwa macheso rikandosara saka ane kati airohwa so achisiya hake ndebvu so saka zvaingondisipaka muchinda iyi aidambura rhythm plus anga ari kwaiti mufesi saka kubva ipapo pandaiona vakomana ivavo ndakangokura ndichingosiya tundebvu ndikati ndichingosiyawo tundebvu kusvika pandakazopinda mumusic industry ndakapinda nditori nemofaya mushuga imomo dzendebvu saka vanhu vandiziva kuti okay munhu ndozvaari mongoziva kuti isusu tikaerekana tazikanwa nekastaira keunenge wazikanwa nako kuti uzokasandura vanhu vanopedzera vasingachazivi kuti inini ndakazosvika panguva yekuti vanhu vakazenga vakupota manje vachiti ndebvu dzinenge dzemushonga idzi sei dzisingabvi because zvechivanhu ndambobvira ndadzibvisa asi ndakachizokuti ndoda kumbopuruvhira vanhu kuti ndebvu hadzina kana mishonga idzi zvingoro chinhu chandakangokurawo nacho chandakangofarirawo saka ndakadzibvisa manje ndebvu dziya ndadzibvisa ndine zvandaida kuti vanhu vaonese zvandatsanangura izvozvo asi pane madisadvantages andakazosangana futi nawo ekuti one pandaindoridza mashow vamwe vanhu vanga vasikachapindi mushow vamwe vaitoti dzosai mari dzedu because ishuga kuti hatisi kumuona ini munhu aitozopedzira atozogutsikana akunza ndakudii ndakuemba but panguva yekuti ndenge ndisiri kutoemba magitari ndisiri kuridza magitari nyamwe ndakamira kuteji kweka vanhu vaigona kutonetsa ndakaita rimwe dzivo pane imwe show nomwe muchinda kuchimanimani pado ndichida kupinda ndagera ndebvu saka pandakada kupinda payakabva nditi iwe bhadzara mari mani vandati aiwa zveshama apa because isu tichipinda pashow tiine show tiida kuti vanhu vasationa vasitavabhadhara saka ndaindopinda ndiine speed faster kufamba kwacho faster saka munhu akabva nditi mucheka uimbama ndikati mufesi ari kundicheka mucheka wambama wakadai ndikati iwe apa mufesi wangu achiti iwe munhu watorwisana naye ndiye mushuga wacho ai wakaniinda muchinojerera iwe inda uya kune wakajeza kuti vanhu magitari anongorohwarohwa zvavari kufukidzira zvifaiti paya kwakanga kudzorera apa vanhu vari kurova magitari ndata mukati manje takuti vafanhu pamba tonogona kuridza magitari vakatsikizira pavari kusumudza musoro watoona titokanana chakachaya chii chiri kuitika mudhara ari kurovana nechi muridzi kusvika ndakabva ndatomisa magitari vakomana ndakuchikuradza kuti paofisi pedu totonga manje pano ndo pamunda but amuuyi kundiitira zvamuri kuti uya kundirova pabasa pangu because uri kuti apa akabva ati ndiri mwana wamambo ndikati auzivi kuti kwamanje tiri mwana wamambo futini saka tasangana wana wamambo tese saka wamubvunza chikonzero zvikadziche hanzi ndisikazoti ndiwe ndekuda kwei akazouya masikati acho because takaita usiku tiripo tikaita masikati tiripo futi akazouya achikumbira ruregerero akanzi ndebvu nyaya ndebvu zvikanzi hashamwari handidi kunyepera pavanhu pavanga vachintaura kuti ndiye shuga wachoka zvandirambira saka iye ndiye anga ari pagedhi anga ari pagedhi but one anga achitadza kuzvikondrora nenyaya yekuti anga ari pagedhi pari kupinda nemari apa anga achirova futi makotsi kati inde achidhakwa chida kudherere chimwe chidhakwa ichi
zvasangana zvitakwata sangana parusitu pamabanana pachimanimani fight. Shuga vanhu vanokuti wewe naketai muchawaya kwanzi mune ukama nyatsokupa jekeseni mudhara ketai muchawaya sekutaura kwandamboita paya kuti muimbi wandaifarira just muimbi wandaifarira saka pamwe pacho wakutonditi hangu wakanditi ndine ukama ndakutopota chiti kuti zvikore papi pacho kungomba dzekukweretazvo voice rakadururwa mafanzi izvo zvavada kutonyatsa kutopuwa flavor yemusamba weshuga simbisa kuchengeta ndebvu wokuchengeta baba Sharoni, baba Kudzi, baba Panache vari paSouth Park shuga taruinga manjoko takababa Kudzi amanoterereka bhegi remasasi tangoti ngoti turudwe ngodzoka nyaya yetu ndebvu kubva kuneka